Near on. Sia zvakadari. Uyoenda kupa ingogara wakadari. Kukuidai. Iri raita kadari. Just make sure no one comes in. No problem. Itachuya newako guys. Ingota chuya newako. Kwa newako 5555. Ndokuruza kudza ikuti news. Zitoshika. Good morning guys. Ingota uchuya newako 5 mva mango share guys. Mwe ngo share. Apana mna sina share button. Share guys. 100 shares gadzibuda. 100 shares guys. Ngango uyizo ubai kuti news mahara zviti. 100 shares gadzibuda. Share guys. Share mva mango unza 55 mchitega 55 itai fast. Otherwise ndogona ngokunyima ijusira chokuti. Guys, ite mchidedza guys, kune vatichapa zvimwe zvinhu panapa vachawina mu comment section. Garai makagadzirira comment section. Pane zvamuchagona kungosangana nazvo kana ukaita lucky rako. Saka garai makagadzirira guys. Garai makagadzirira guys, gadzirirai. Ingodedzanai vane lucky ravo nhasi tichakuonai kuti mune lucky zveshiwo. Gadzirirai mugadzirire toni, gadzirirai. Anzi makafita nokuverenga news. Ndoda kuverenga. Ndoda kuverenga news nhasi. Anzi mapolisi edu auya. Wamuonepi? Natina polisi ini. Anzi tauya tiri 20. Aiwa mchiri vashoma 320. Fambai nebhora. Fambai guys, fambai tinti. Sharon itonotora vamuuye navo. Tega vamu. Anzi tikutega vamu sisimeli hazvina mhosva tiva vanitege. Hazvina mhosva su. Hazvina hako mhosva sodzorere chakaipa nechakaipa. Iwe chingotega vanhu chete. Vasiye vakadaro vana vaSatani. Guys, itai muchikurumidza muchitega guys. I hope muri kushare zvakare. I hope muri kushare. Itai ndine juice randinaro randoda kutanga ndakupakurirai. Anzi varichanga mutauya naye ndokuchangamuka zvako aliya iyo wangoona notification ukatirega ndikurumidze kujambira ndokungwara kauko. Anzi love you to Sibel. Oh, love you to Ethel. Uri say. Guys, ndokwanisa ngotanga kutaura kana masvika pa 600 shekes. Vamwe vanozotibatira pakati. Itai muchitega vamwe tikangosvika 600 then I start. Vamwe vanozotibatira pakati. Vanozoyashanze yejuice ngatitanga handidzokorodzi. Unozozokorodza live wao wega. Kurumizai guys, edzinoi nhau dzichiverengwa naSisimeli Diaries. Nhau ndichikuverengerai nhau. Vanzi makushanda kuGlobal DNA. Ndoda kuuya Cape Town kuzotora manhingikiri uko. Kuzotesta vana vese vamunavo kuti ndeve varume venyu here. Ndikuuya. Cape Town manyanya rege ndikuyako. Tedesha yo, thank you. Muri say ko USA. As I wish to meet you one day Smell. Okay nyari unozondibata ku inbox ndizoti uri kupi kwacho ndigoya ndokuona. Hanzi ndimoro sewo ndeipinde ipasikana. Hanzi vari kushare vamwe vari kumabasa vamwe vari kuti no vamwe no data. Apa 600 tiri kutosvika chero vari kumabasa pa 600 tosvika. 600 tatoipa 500 tiko zvinezvi 100 tasara newo ne 508 100 tosvika izvozvi so vari kumabasa but 600 tosvitsa
nezuro masikati mamuri 1601 musada kuzviitisai pamakuhwa nezuro mamuri 1600 nhasi ndauya nenhau dzekuti mumomo wenyu apa mucheta laka pamoda kundizotika vanhu mabasa kumakuhwa zuro makwa kusina basa katoye pa 532 ande toda kuwa matikiti here you never know kuti uda kungwana rini hanzi Free State mchaya rini Free State yakakura uri kupi kwacho kazunga Free State ihombe unongondidedza kana wakuita mapata kana mchato ndoya kuzoita MC ndicha anozati ndoshama tata ndoya ikoko kana wakuita pati yako sense smell wants to Samantha uri kupi zvinomesa mukada ndonesa kandotaka kupi nditaka kuya kupi kwacho next year Cape Town anomuzviziva Cape Town Durban next year because Cape Town tataka kurongerai but COVID saka next year Cape Town ne Durban tetiri ikoko hanzi nimorose alright madzudzuli uri sei nakumorosa wafaraka right guys apa 580 atasara ne 20 people chat 586 and 590 tasara ne 10 tasara ne 4 and 8 where in Joburg are you smell who said I'm in Joburg I'm not in Joburg in hanzi munhu fanga kuita meet and greet right ndichauya ku meet and greet don't worry right masikara sei ko guys masikara sei muri sei kumatima nenyika muri right here guys sadi mona ninjani tumela machera na abudhi ndizvo muri sei guys aiwa ndogamchirai pasi smell aiwa ndongoenda kudzai kuti vedu ndatikofa kuloko mundimirire ndasouya anditika vedu ndine good news ndauya nadzo ndine surprise yandinayo yandoda kutanga ndakutaridzai I've got a surprise yandinayo saka ndoda kutanga nekudai so mu comment section ukagona surprise yaungofunga kuti yandauya nayo ndeipi ukagona ndiri kupa ticket kwa Macheso rikuenda kwa Macheso mangwana only vanhu vari kuJoburg because Macheso ari kuenda kuJoburg vanhu vari kuJoburg chete ukagona ukafunga kuti chete surprise ndeyechiya ndauya nayo ndinokupa ticket kwa Macheso 2 people chete I want 2 people only guess I to on vari kuJoburg only people in Joburg because Macheso anenge ari kuJoburg 2 people only guess I to on hanzi muna Macheso hanzi muna baba Sharo okay ndo zvenyuwo hanzi tafadzwa wawanikwa okay gesa hande itoni muna baba Sharo alright hande famba itoni tawe moya nenyuguwa hari watiti makuwa sena neniwe ndita makuwa Macheso ari kuya ku Haiti here ngati ayo ngati tati nini itai guys itai guesswork anenge agona ndikupa matickets 2 ekwa Macheso mu Joburg ndisati ndakupa ku surprise andinayo baba Shero mosa murungoti baba Shero ne matickets anu zvachashaya vanhu nemwe Joburg kupi baba Shero ari mu Joburg muno hanzi muri ku Doves Morgan mu South Africa mune Doves nayo South Africa mune Doves nditoinzwa newe hanzi ndigadzira zvinhu zveku island ave ku island ndinozoka kundiwana avatauri nyaya dzizo pama live edu ari important hanzi ari kuya ku baseline ku Jamestown ne Sunday mangwana sanenge ari mu amene mu Joburg somewhere kuti papi baba Tensen haya ndina baba Tensen mune surprise ticket iri kwa Macheso no Tafaz was found no muna Madam Boss no Sitsi no muri kutadza matenga nyuka muna wingidi aiwa kana tafadzwa wawanikwa kana muri kutadza Macheso ari kuridza ku Haiti okay mune ticket iri kwa Macheso ticket ndinda kudzai saka isi surprise kuti ukagona ufunga kuti ndiri pai ndine surprise yeya ndoda kupai hanzi muna Passion Java handiti zvezano muna DJ Towers mumawina lot muna Tina Shemugabe anzitipe hint hint yona icheka ndikupe clue because my tickets ndoda kukupai 2 hint ndine umwe munhu wedu watinaye pana papa wamakamboona antika chingogesai kuti ndinani anze muna the DNA man no Linda Manika
Linda unogona kuva uri munhu wepandiri unogoti let me spill the beans day imbomira muna mabasharo handizivi karo ndasingatozvizivi hanzi mune vanhu vemapolisi vaya no mukoma masimba hanzi muna moboys aakana muna pamusician amayas tira chemugabe akana muna toki vibes aakana muna sisiselina guys matadza guys matadza alright right ndakukupa ise ningikiri yangu yandinayo ndakukupa ise prize yangu yandinayo anditika ndakupa ise prize yangu yandinayo ndakupa ise prize yangu yandinayo tada mamuzivero guys anzi muna father del bi pakati no bi pakati nchakuburisira kana ndanaye mamuona hero mamuzivero mamuziva mamuona here hanzi we remember her. Yes, thank you Heather mamuona thank you for my love name Alex hanzi the lady besejari. Yes, ndina Primrose. This is Primrose in person. Hello guys. First time kumuona andi mnoziya taichingotara naye pafoni but tasatambomuona anditika hanzi that lady acid. Yes, ndiye ari kumorosai anditika right mamuona guys right bedweka ndauya negood news dzinofadza muri kuziva nyaya yaPrimrose guys kuti we were helping ikatafoni chake kuti taida kubetsera vaPrimrose pataikwanisawo kuti adzokere back to shape anditi maona muri kuonawo zvakaita face yake you can actually see nhasi munomunyatsoona chaizvo zvaari because ndiri padhuze naye muri kuona kuti asati ave right. She's not okay. Ziso rakavhara kai nyatsoona vari padhuze ziso chekira ani muri kuona ziso iro rakatovhara rongobuda misodzi nai shame right nemhino yakavhara saka ishandi yakatovhara kutoshanda kushanda buri one alright shame okay right mamuona nditika mamuona nditika guys. Yes, saka ziso rake rimwe rakatovhara mhino haishandi Primrose tinaye anditika instead kuisa ma sad emojis. Yes, it was a sad situation but atidi kuramba tichingomufilira sad. It's time for her to be happy now, to also rejoice. Anditi guys, we tried our best pa toda kubatsira and mukutaura kwatakaita anditika nezvatakanga tabvisawo anditi andina kugumira ipapo inini personally semunhu ndakapindawo kune vamwe vandaifungidzira kuti vanogona kutibatsira kuti awane help. Muri kuona kuti face yake ichazodawo pamberi apo maybe zvakasiyana plus kana wapiswa kudai so hapana pa uchamuka uchienda kubasa kunoita peace job semashandiro aiita hazvichagoneki. Ndofunga nyaya yake muri kuiziva chiti handikwanisi kushanda ende nyaya yake iri recent haizvizvi zvakaitika kudhara munhu achiri kuenda kuma checkups nechi handiti mazviona. So ndakapindawo kwandakapindawo nditsvaga rubatsiro handiti kuti vakwanise kutibatsirawo. Guess what guys, our prayers has finally been answered handitika the doves angutana zvedoves yauya andika vezororo Pumulani they finally came through anditika vakati tionei zvamuri kutaura right proposal mauya nayo, can we see the pictures and what not, then we gave them everything tava approach right. Tava pakudaro vakatorawo initiative yekuti can we have the address tinoona munhu vakatumawo team yavo zveshuwa just to verify vakanosangana na Primrose handiti vasangana na Primrose. That's when they called me now vakati aiwa taona zvakakodzera kuti tipindirewo tibatsirewo asi vanobatsira zvavo vakutibatsirawo vari anda isusu handitika zvokuti havana ivo kuti tikuda kuya tichizotora glory kana tizodai no ndisi tanga tikubatsira mukadzi uyu. Ivo vakati sezvamakava kunyorawo tsamba imi chikumbira handiti kuti kana mune zvamunazvo tibatsireiwo mukadzi uyu anake. Isusu we have decided kuti iwo tipindewo through
tibatsire. Saka vasikana ndo good news ndauya nadzo. Zororo Phumlani. Asi kusara nezuro chikunetsa ndechekuti ndaimbotaura nemi guys ndichiti ndichatsvaga kambani ndichauya nayo ndichikutoda kambani takamirira kambani ndichiti ndichauya nayo ndikumboita due diligence kuti kambani cheche isingazonetsi vanhu mamberi apo ndeipi yekuti if we work navo tikavaisa on board kuti mukwanisa kubhadhara mapolisi ine kujoina ikoko pakaita problem at least we can be communicating navo zvakanaka pasina chiplus kambani yatoziva hombe. Saka guys, is it not the company guys? Is it not the company that we can work now? Ndoda kunzwa kubva kwamuri mimi because andina hangu chandati ndataura navo in terms of that. Animaona ansati but isusu but there is we are looking for company yekuti tishande nayo munozviziva. Hameno kuti muri kuona say is it not the company guys yekuti takuda kuti tingatova approach because vatotaridza the other side tanga tisingafungire. And if I still remember correctly guys, this is not the first time Zororo Phumlani vakambo muri remember that guy mwana ku University of Zimbabwe akanga achinza ne cancer ye is it bone cancer or whatever watakauya tikapa about 18,000 muchi kumremember watakapa 18,000 mwana mukomana anditika. So we had kuti vakapindira futi andikwanzi kudu 150,000 vakapindira vakakava mari yanga yasara kuti mwana akwanise kurapiwa yeye mukomana akazoshaika akene kuti kutunga kwa Mwari but angadi vanga vapindira andichimaona. So this is exactly Sema Diaries, such kind of companies that kushanda nadzo ndozatoda atingonongi nje kana pano vachigona kupindira pazvinhu zvakadai. Guys come on, kana ndimi this is the company. Iyi ndo company yekuti ndakuti negotiate manje kuti tichitaura navo anditika tokumbira kuti vaite on board munhu wese tojoina ikoko kuzoro indagara zvangu kuti covered ndine policy yangu yezororo dara ndakambokudza experience yangu navo kuti ndakambovigira vatete vangu and everything went well. That was even before startup presenter izvi ndakudzokera kuenda kuno presenter manje. This is a very big company that is well known everywhere. Andimona hatina kuti tinganzi pangazoita vafuma vakatiza nemari kana kuti zvakazodai vabereki vedu vakatosheka kudhara vakavigwa neDoves from what I know andichimashona. So isame company Doves iyoyi ndiyo Zororo iyoyi andimashona right. Anyway tichazosvika ikoko. So meeting yedataita pamwe chete ndazovabvunza kuti saka imimi muri kuti hanzi bozve kuti yes bozve kuti Zororo Phumlani bozve kuti anditi saka ndazovabvunza kuti kubatsira mati muchapindira mobatsira pana Prim muri kuzobatsira how anditi maona vakati ivo saka ndozvandoda kupai feedback kuti vachabatsira sei. Primrose zvamunoziva ane vana 2 anditika vari kuZimbabwe. Mwana wokumukuru watochi form 4 form 3 mukuru wose ari kupinda form 4 next year right. Ane vana 2 vanga navo andimaona anzi ngavatipe discount code for madai asati anegotiator guys. Mungamanyira kuda discount asati anegotiator tinombotata negotiator first tozosvika padiary package handimaona tosvika padiary chataka negotiator navo first tozosvika padiary package iko zvino ngatimbopakai andika timbopaka sezvo tiri kubvumirana conversation kuti this is the company kuti chiapproach imochisira kwanziriro chiva approach nyaya dzechiyo dzemapolicies asi ndambobvunza mubvunzo handitika ndambobvunzawo paya pamwe pamunosibvunza paya ndabvunzawo chida kunzwa kuti zviri kufamba sei right. Saka maanswers vandipawo ekuti muchagona kubvunzawo mubvunzo ndokupindura zvanenge ndagona kupindura. Saka vana vake vari tupu musha vanga vasingakwanisi kuti vabhadharire school fees nokuti anga haachashandi muri kuona zvaari haachashandi anditika. Saka tinosapota patinoda nditurei hautiudzi kuti endai musapota pakati tinosapota patinoda imari dzevanhu idzi handitika tinoenda patinoona kuti apa ndo patinodawo kuenda hatizoudzi kunzi dai maenda pakati handizvazvona. Iwewo kana uchida unongoenda kwaunoda hapana munhu akunzoenda pakati unoenda kwaunoda isi toenda kwandoda because money is involved here handitwazvona. Inini personally hangu ndo nditori bho ndakadaro paZororo Phumlani nhasi handina chinondinesa ndikatongofa ndotongorova pasi ndotoenda kuteni handimazvona right. Saka nyaya iripo guys ndekuti vati vachabhadharira vana vake school fees 2 vari kuZimbabwe uko vachange vakubhadharirwa school fees neZororo Phumlani neDoves izvi handitika kutanga January 2022 mukomana wake mukuru anenge achinyora form 4 next year handitika. Saka achinyora next year form 4 vachamukavha even kubva kuma exam fees ake they are going to pay zvese. Saka guys come on amuoniwo moti dai zviramba chikodzawatira chimwe twedu vana school fees nemepesera makuti akunetsa munhushu antimazvona but Zororo yapindirawo apa. Saka isusu hatichawari nezvevana vake vechikoro. Zororo is going to take over vobhadharira vana vake maschool fees. Prim vachakubhadharira vana vako maschool fees kubva weform 4 uine 4 newe mudiki wacho
gore rose rinouya achinyorawo form 4 yake vachabhadhira maexam fee handika right. And the other thing, Prim anoenda kuma-checkups every month, ndizvo every month kana tiwapuwa detsari watiudza kuti ndo izvozvo ausati vari patichi vakangoti tiri kufonera patakaenda nezuro kudai. Okay, nezuro she was there. Kusora nezuro ndakatomutumira 600 rand. Ndakatomutumira 600 rand kusora nezuro kuti aende kunoitwa ma-checkups. Saka aenda nezuro akasvaka kuti dokta vamuti agozodzoka. Hanzi ngavaite kuti tikavhe vana vehama dzedu dzakasheka vatiri kuchengeta. I think that can be arranged, Ethel. That can be arranged. Rega ndinyore pasi. Anditika Shakira ita uchindinyorera papa pamubvunzo kutaurawo. Nyora pasi kana takuri negotiate navo tikokwanisa kutaura navo. Nyora pasi ikoko. Mufoni imomo nyora pasi. Saka that can be arranged. Nichataura navo Ethel tichaita ma-meetings edu taisa appointment. Tichataura navo nichakumbirawo izvozvo zvakutaura izvozvo tizoti zvinenge zvakamira sei kuti vakavhe dzimwe nherera dzamuri kuchengetawo kumusha anditika right. So mari every appointment yaanenge achidzokera kwadokta achienda anditi mazviona vachange vachibhadhara mari dzake dzematransport animona vachange vachibhadhara mari dzake dzematransport vobhadhara futi dzeconsultation because pese pese paanoenda kuchipatara ichi anobhadhara consultation fee. Hanzi ndakambojoina vana Kings and Queens. Zvana Kings and Queens zvana Kings kwikwa ikalapisa. Wakamwari kubhadhara. Hakuna polisi inongolapisa sina wakana uchibhadhara zvakanaka. Wakarega kubhadhara iwe ndo saka ipa patoda kupashika tiri kupashika panyaya dzekulapisa kwemapolisa. Because imu munongozoblema wamwe vanhu patinenge tiri wrong. Toda kungoblema wamwe vanhu tiri kusvikapo. Asi panguva ino guys nyaya iripo ndeyekuti naichakira ndipi yeyo twaindonyora kupiye munhu aripi kunyorera. Saka zvatiri kuita guys ndizvo zvokuti consultation yavo mahospital checkups transport zororo yakutibatsira yapindira guys. Saka tinoda kuzovatenda patichasangana patichavaona tichavatenda handiti maybe next time tichange taone wani wavo achanga akubudawo palive tichitaura naye kana takutama negotiations ekuti muwane kujoina munyorese nekuti zverufu zvinochiza guys kuti hazvina bhera and hazvina notice ndoyarini zvongo unomangwana unongoti chikrosa road bani motikari si pekutangira hauna ende zvinoitika futi hasina kana senti ane mazviona hanzi saka ndozvatinenge tichida anditi mazviona right. Toenda pama questions andambovabvunza andakavabvunza anditika hanzi look like a teacher. Thank you Anna. Yes, I'm a teacher today. I'm teaching you. Yes. So ndakambovabvunza ndaibvunza nezuro. And people, they don't read the contract or document. Exactly. That's one major important issue. People, they don't read. Kana mukange majoina verengai ma terms and conditions, verengai ma contracts and it's musango joina and it. So kunenda wafunza nye membership cards because ndakabona mwachima conversation yekuti membership cards and it ma membership cards ya guys unokukapinda mu Joburg ku Bramfontein. I think ndokune office yavo unoenda ku Bramfontein anditi wonotora card rako kuma offices kwavo vari ku Cape Town munoenda ku Cape Town, ku Pretoria munoenda ku Pretoria, Durban munoenda ku Durban, Eastern Cape, Limpopo andika kumoenda kuma offices awo kuti ni remember ndakanyoresa ndo ndauya kutsvaka card rangu remembership. Ndayakuzotora card rangu remembership anditi vanobva vakupa card rako anditika right. Kweta vamwe vaibvunza mubvunzo yekuti ndandine policy yezororo anditika but ndafirwa zororo haina kundibatsira anditi vamwe venyu ndo zvamunenge muchiita anditika munenge muchiita hanzi ndakanga ndine policy yangu yezororo yandaibhadhara but zororo haina kuzondibatsira ini ndakabvunza mubvunzo iwoyo because ndaivatora pamainyora mucomment section that day anditi ndikavabvunza inini kuti zvinenge zvichifamba sei vakati no hazviiti kuti ungonzi wanga uchibhadhara zvakanaka policy waramba kubatsirwa is either unenge hanzi ngavarege unhu wekuti extended family anotanga kuva covered after 6 months. George atizive mareasons avo kuti nemhaka yevachidaro ende ini zvakutaura ine handizvizivi zvandakuudziwa izvozvo saka ndichazovabvunza kuti zvinofamba sei zvinorevei vachazotipawo answer yavo tonzwa kuti zvinorevei chinhu chose chida kutanga wanzwiwa kuti nemhaka yei. Remember guys Zororo company BOWs company hombe they are also in business saka tikada zvinhu zvokuti zviite into our favor every time tisingafungiriwo company yacho kutoka kuitawo profit inobhadhara vashandi then we'll be wrong. Zvinhu ngazviite square andimaona
ngatiti square kuti iwo uri covered njako zviri kufamba ivo vari kubhadhirawo chi vashandi vavo andika isusu kana wafirwa masevhisi anobva auya sekuwirirana kwamunenge makaita handiti saka guys kuti uzonzi iwo hauna kubatsirwa nezororo is either hauna kuti wakajamba kubhadhira mari yako yakalapsa polisi because wanga wambojamba andiona kubhadhira mari yako anditi kana kuti polisi yako inenge chiri pawaiting period unenge wanzi waiting period kuda 3 months anditika wobva wafirwa nhasi kana kuti wajoina nhasi next month wofirwa hausati waqualify kuti vanga kuchengeta pakadaro vanga kubatsira anditi mazviona so ndo zvinhu zvinenge zviripo kana kuti payment inenge iri policy yako inenge iri in areas unenge une zvikwereti zvanenge wakasiya ikoko anditi mazviona unenge anzi tapanzwa alright unenge une chikwere chaunenge unacho saka guys kana uri munhu wekuti wajoina make sure you are kwaikose vachitifambira mapepa ako wega. I don't think that's true. That's not true, Nadia. That's not true. I from experience ndakashayikira natete wangu tundakakudza ipaya andina bepa ratakafambira atina bepa ratakafambira ntangonzi mapepa enyu ave ready andika body wangu atotora in everything tikusumuka nguva dzakati tikangogadzirira andina pandakaona bepa ndofambira bepa ndoziva torofambigwepi iwe unozwa kwari unofambika unozifambira bepa ako iwe unenge uri chidhura iwe unozifambira bepa unodifambira kupi mapepa anotipa nepolisi guys izvozvo baba wanyepa ako sorry apa ndautogana ndongokudza kuti watonyepa ako wanyepa avanzi vaudze maagents aseka rafu okay noted kana muri kuitigwa rafu nemaagents okay noted that one I will talk to them kana maagents ari kuita rafu then that one obviously isati diki zvokuitigwa rafu isu rafu yedu semadiaries atidi toda kushanda navo zvakanaka kana tazoti tinoshandisana saka ndiri kuda nhingirikiri kuti vagadzise ipapo kana maagents ane rafu aiwa iyoyo tinotomira ipapo andimazviona nai zvako iwe hanyepa kwanzi hakuna zvokuti kwaifambira mbepako izvi kunyepa ngondo kunyepa iya ndombo yaadresi because ndizvokunyepa hakuna munhu atakamba achinzi fambira hanzi waya vachingokwidza mari always okay tichazobvunza mubvunzo wacho ndozoendokupai anzi ndichabvunza nyora pasi kuti mari inonzanzi inongokwira zviri kufamba sei tichazobvunza ndonzwa pati imi munoti mari yacho inombokwira munobhadhara mari kwenu tipo wayawo mari dzamunobhadhara because pamwe muchibhadhara 89 rand handiti ipa yakakwira kubva 50 rand moti pai mari yakwira ngatimbowawo kuti munobhadhara mari asi zvimwe zvatifa kukonzera guys munhu akafira kuSA kunoko kuenda kuZimbabwe imari kana kuti kuCape Town kuenda kuZimbabwe imari hanzi tikajamba kubhadhara ngavatipe mukana yes ana mukana unopiwa ndabvunza nepapo ndakabvunza ipapo ukajambira kubhadhara mwedzi unoyi vanokupa grace period is it 29 45 days vanokupa grace period 45 days kuti unokava ubhadhara but unenge wakubhadhara double nemwedzi iwoyo handimaona vanenge wakubhadhara double nemwedzi iwoyo vanokupa mukana wokuti udi ukave ubhadhara mari dzako hapana kuti hanzi nhasi mwedzi unowangojambira yotonzi yalapsa no 45 days grace period andika yekuti udi hanzi tine rafuti vasikana right andika saka 45 days guys kana mazo vakajoina vaya kana kuti vari kuzojoina handitika hanzi mapepa kunyepa ndazvese aiwa kuita zvese vandazvese uyanyepa uyu andimona saka vanenge vaji uya kubhadhara 150 saka toti kwai 150 akomana izvozvi akabhadhara toti wabhadhara 150 yako timuna October akatanga kubhadhara muna August muna June tokoti June mulockdown June July August September oita rufunhasi wotakurirwa body shamwari ne 150 saka unenge wabhadhara mari 300 unenge wabhadhara 750 rands wotakurirwa body yoinda izvo zvinhu ngatitendei vasikana ngatirege kungoshora zvimwe zvinhu ngatirege kungoshora uyatanobhadhara 300 because zvakudipenda nekuti wakatora EP package plus wakaisa vanhu vangani izvo zvakafanana neni ndobhadhara 409 zvodipenda ndakatora EP policy handinango handi zvokungoika zvakachipachipa saka ndakatora kuti dhurei handimaona because nechida kuigawo nekasiketi plus nechida kukavhakavhawo zvanadhoidhoi izvi handichimaona saka iwe kana uchida asi 50 rand unongotora uya unoda kana uchida 150 iyoyi zvinongodawo kana uchida 200 it's up to you handimaona kuti unoda ngovigawo sei ini nangu ndakazvitorera iyoyo because ndikashayiwa 400 mwedzi wonongoya ndatasikana mwedzi uno zvakabhacha handina 400 rand ndipeiwo ndeyefuneral mungandinyimai nichiziva kuti zvinhu zviri important nichiziva zviri important mungandinyima hazviiti avakaonda kubhadhara ma 150
uya kuti anobhadhara 229 exactly zvodhipenda kuti watora package ipi andimoona. So asi ndofunga panyaya yekukwidza tichazonzwa hedu. Panyaya yekukwidza sindongofunga chero petro yakakwirawo iri kungokwira South Africa kuizvozvi pa 2 months apa yakakwira 3 petro. Saka zvongokwirawo andimoona. Ndizvo zvandofungawo. Last year but one takabhadhara haiti 500 rand kuEmbarrass Palace. Visi yetu kubhadhara 700. Kukwira kwezvinhu kwako. Saka zvino zvoda tingoonesa nawo guys. Asi kana chiti kukwira inokwira here every month kana kuti inokwira ka 1 painokwira ipapo. Hanzi lese ndoda kubhadhara 6 months andifungi kuti vanoramba. Uchida kubhadhara 6 months ka 1 avarambi. Ingono zvibhadhara 6 months dzako avarambe nokuti ndakabhadhara 8 months. Saka zvokuti vanoramba avarambe indakabhadhara 8 months. Ndichiziva kuti takuenda kuChristmas uko zvinogona kuzondibhaja ndikangonozvibhadharira ndikangofona ndikati ndabhadharawo payment yangu ye8 months maiona here ndabhadharira in advance handiti vakatoti notazviona. Saka handizoziviwo kuti mimi yenyu vanogoramba sei handizoziviwo. Hanzi 520 including extended family exactly andiona. Hanzi ina hangu ndobhadhara 350 pamwe ina hangu 350 pamwe handiti wazviona. Hanzi vanokuza ni 15 rand so 15 rand shosho isingakwanikana mvura imikwana imi so mungachimira 15 rand isingakwanikana kutenga chigaba chemvura ndiya mutu kwa heyo yakwidzwa imika inotofunga kuti kuda vanokuza nemazima ranokisa ini nasa nambozvitarisa ini kuti vanokuza sei ndokubhadhara ini sanambozvitarisa ini. Indi kutaura zvezororo guys mamwe makambani amuri kundiudza aya amuri kunyora mucomment section handisi kuzoataura nezvawo because ina handizivi indi kutaura nezvezororo pumulani zvemamwe makambani kutokanganisa kuti ndiri kutaura nyaya zvakafanira kuti nditengesa chinhu changu product yangu panapa kutengai umwe munhu uya uti neniwo ndikutengesawo yangu product tengai hamoti ndinenge chikanganisira business rangu ini ndiri kutaura zvezororo zvemamwe makambani enyu amuri kutaura ya handikwanisi nezvawo muzonotaurawo kwa munonotaurawo kokoko ini ndiri kutaura zvezororo nokuti vapindira pakubatsira mukadzi ushu mari yanga iri mari yakawanda achada kuitwa skin graft achada kuzoitwa izvo zvinokati wanzinesi ndota operation ichi wakati unoda kuita kugadzira minoko kugadzira mino pauro nekugadzira pauro saka pasi wakati hanzi chatanga tataura nemadoctors emasiso handimaona saka mari yacho yaibvepi avapinzirawo vaitawo chip in handimaona saka ini ndikuda kutaura zvevanhu vanobatsira vatibatsirawo handisi kutaura kubatsira kukusa ma200 rand kana ma1000 rand ndikutaura kubatsira medical bill guys ranetsa vanhu medical bill handimazviona ndozvandiri kuda kunditaurira zvazvo. Saka zvezvimwe zvamunenge makundudza izvi inini ndakakudza guys inini ndita due diligence dzangu guys ndinoenda kwanisa kunobatsirwa community they are giving back to you guys they are giving back to you havasi kupa sisimeli vanhu hapana pavambondipawo kana mari yedringi kuti tengai mari yedringi vari kugudzosera back kwamuri pamwe mangwana vanenge vakubatsira iwe uri kutaurisa mucomment section animaona sema approach takaita tiva approach panyaya yaprim pamwe mangwana ndiwe waita zidambudziko tinokuziva uri top fan pano tingazokusiya here ndodzokera futi ndadzokazve ndaitawo dambudziko animaona pane umwe wangu wazodai vokubatsira they are giving back to the community not to sisimeli dei vanga vachiitira inini dei vanitengera zimota handimoona kana kuti amhenu havasi kuitira inini vari kuitira imimi exactly thank you Tavi thank you hanzi let's concentrate on zororo that is helping prim and us thank you hanzi inokavha mwana kusvika pa how many years okay ndichabvunza question iyoyo I'll ask that question again asi ndofunga kuti nezuro vakati 21 ndizvo kana zvaitai vakati 21 andi vakati 21 I think vakati 21 vanokavha mwana kusvika pa 21 years pane atodavira vanozichenai mucomment section 21 years saka guys isai vana venyu mese ipapo 21 years mwana kana azosvika mozomubvisa ini 21 ozobva asi anenge atodi atokavhiwa saka ndo nhau dzandati ndiuye nadzo idzodzo handitika pane mumwe mubvunzo mune mubvunzo here waiti ngobvunza iwo reka nda kubvunza ndingokudairai naye ako Phoebe vaudzeiwe hanzi kune cashback here asi naye Lara kuzati wakangwara ende Lara wakaenda kuchikoro rikationesani data reuyu rofambawo kumana
hatisagona 200 megabytes. Nailara ngatingotionesana panapa. Toti uri kubhadhara 200 yataurwa kana 150 handiti. Kuno muna rozati muna akafa nhasi kutakurwa ma 15,000 to 20,000 depending nekuti uri kupi handiti. Iwe uri kubhadhara 200 pamwedzi. 200 pagore imari uri kuno kuSA. That is 1.2 1,200. And papolisi yako iwewe unenge wakakava wakaisa vanhu ndofunga 4 kana 5. Anditi bekuti vese vakafa uchibadi mali une 200 yako iyoyo vese vakashaika vanenge vachingotogwa chinda cash tataura ti 50 atikoti 15,000. Anditi saka iwe uti ndoda cash back yauda kupiwa cash back uri kubhadhara pagore rese uri kubhadhara 1,200. Anditi woti after 5 years imari that's almost 7,000 kana 6 point something wakuti chindipai cash back. Zvino zvongoda tichanse common sense guys. Hamuzvioni pa 5 years wakuti chindipai cash back wabhadhara 7,000 asi iwe ukafa nhasi isu madhayari siti pari kudiwa 15,000 ngati contribute ende ma cash back amuri kuchemerayo makambani yakambopa 20% munhu cash back ndeipimbo ndipai 1 ma cash back aya ma 10% 5% ndo acha munenge mchiwa ma 300 rand 500 rand ndo cash back yatikutaura panapa. 25 years ava munhu mukuru zvefibi 25 years akura kakuzvimirira gona kuzvibhadharira 25 years akarwa anorogwa nasi ngatochata munhu mukuru agona kuzvimirira uchadei papolisi yamai nababa zvakafanira kuti 21 years anoti pambedha pakati pamai nababa vakavata onoti ndinokwana pakati ndoda kunopinda ndichiri mwana wakura wakwanisa kuchachigondora chakuzvionera ma 21 mazhinji akushandawo saka 21 ngavabvisa nokuti munhu anenge akura 21 years emazana vakutonorogwa unenge ati vana 4 izvo zvibvunzai mucomment section kuti une makore 24 une vana vangani anenge ane 4 kana 3 saka oramba achibhadharirwa namai nababa aiwa 21 kana angokura ngabvi hanzi kana ari full time student kusvika pa 25 kwaiti kudai kuparliament saminister ndichapinda kuparliament 21 zvinongwezi muchivhotera ngapinde mukomana ndo yako anzi Tombstone chi ndibungozo ndibvunza pa Tombstone vanokuisira iwe here kana kuti I think pane packages acho ndichabvunza ndichazokuudza ai kana ndichakudza indani nezvesi zveshe zvamukunyora guys zvamukutaura ndikushakira ari kunyora pasi ane maifoni yangu ari kunyora pasi anditi saka ndichazovabvunza ndokupai answer kuti unoisa here vanoisa here Tombstone hanzi Ronald Back offices pakazoiswa membership rangu chichichi right kana wakariwana bo kana achiri student alright ndichabvunza panyaya yeustudents apa kuti vanenge vachizodii hanzi do they offer premium holiday naiwe ndiyatozvizivire ndichavabvunza holiday ndozvizivire ndichavabvunza ina handizivi ndichazouya neinformation ndingaichishakira nyora pasi maquestion and make sure itai basa rekunyora mapasi muquestion mandi mukutoona live demo nyorai pasi ndigozobvunza ina handingazozivi zvema holiday kude holiday iyo totoidawo tinde holiday okay muri kupindura na 1 umwe ari kuti vakati vanoita maTombstone after here also aiwa zvecashback hakuna guys handakugara ndakudza kuti cashback hakuna kunoku iyo cashback yamemjira iyo 500 300 ndiyo yamunenge muchiningirira ndiyo yanetsa iyo ngome section tichakupai hora isi macashback acho pano padiaris kana chimbobhadharirwa matiketi e700 tuminde kwaIT saka 500 yamu tichakupai ma 500 acho ecashback right muzojoina tione kuti tichakupai after 5 years tokupai 500 yacho yanetsa kudai mukapinda mnandozimodzoka musina inotoshota hanzi kalapsa ndobhadhara 3 months ndichabvunza hanzi also far very good you can't come yes nai zvako madiro awana chakishbika kanyanisa kuti unge wakupa milioni hanzi umwe anosvika 21 asi ari disabled anobviswa here alright ndichabvunza that's a very crucial hanzi asi ndichabvunza I'll ask ndichabvunza hanzi vanobatsira mari yekubatsira vanopa mari yekubatsira inonzi Tombstone assistance inoenderana nepackage policy there you go but I'll cross check I'll ask them
I'll cross check. Saka Lia Chibanda. After 10 years, we end up package back here after 10 years. For sure. After 10 years, Lia Mananguso, we end up 10 cash back here after 10 years. Ndokupa ini cash back here 500 rands. So we that's taking. We are sure dokupa 5 after 10 years asi dokupa as long as you paper lakho ukuthi paperwork yangu yose isimelinda yapha lapha ndakajamba ndinokupa 500 ndotokwezela ngakupa ritas ndotokupanda kwezela ritas ubate mashoko angu anditika saka Lia ndakupromisa 500 kana tutaza rako iwo kana tawirana kana pa kujoiniwa andika ndiwe first kujoina iwe ndiwe first kujoina because ndakupromisa pa 10 years tasa rako kana ndiri mpenyu iwo mpenyu right pana mwe mvunzo ere kana timaputsikana ndamupuro hanzi fona ipa namba mapiwa namba idzo 0113391484 muri kupiwa namba vanoti fona yapo munopinduka menoti ndidzo kwadzisi but mapiwa namba pane namba dzamuri kupiwa comment section ndidzo namba dzamuri kupiwa dzofona ipa papa kwangofona vanopindura zvatichaita guys ka ndichataura navo kana taura navo ka votipa agent wavo anditi votipa agent kana tabvumirana votipa agent wavo kana vatipa agent wavo ndouya naye pa live tojoina pa live tichimupa manhamba ozokufonera 11 kuseri muchianza mibvunzo inodiwa asi wajoinira pano pa live zvakanaka nditi kana vatipa agent wavo takumbira sawirirana vatipa agent ndinoya naye vasikana ivava muri kutwayanira ndoya naye toita live yedu imi chiti ndinyore usa rangu moisani phone number iye kana vava kumaofisi kwavo vozokufonerai 11 manje andimona saka vari kudiaspora ndakakubvunzira iwo nyaya dzepackage kune package yenyu iriko yemadiaspora inonzi diaspora wati iriko yedafs yekuti you can join ikoko vanorepatriata futi kubva ikoko saka ndichapiwa information yakakwana nezvekudiaspora because this one even out diaspora I would recommend this one really because it's a company inozikanwa a very big company kana vati uchibhadhira mari yako zvakanaka kana ukafa vanokudzosa kumusha kana uchida kuya kumusha pano kuti uvigwe koko kuvarunguko wodzoka kokupi kuno kumusha wobigwa kune mhuri yako kumagirefu anditika and let them answer questions here. Yes, I'll bring them pano anditika I'll bring them pano ndouya newani wacho otaura muchinyatso kubvunza mubvunzo ndinaye but ndakuzati pana papatupi munhu hanzi is very cheaper the diaspora one inonzi worldwide funeral plan funeral plan Lara atina kuti zvine basa tati kana uchida kunovigwa kuZimbabwe sei handidi kuigwa kuSA toda kuenda kunovigwa kumusha kokuti vana vanenge vachienda kumusha chinondiona ndokwandoda kune kuvhute gwangu saka ndidi kuvigwa muno anditika saka inini kana ndikafa vanhu vakundinisa kumusha chete iwe kana uchida kuvigwa muno mukati mematsosa isibo ichoisi yako hanzi you pay in rands. I think it's diaspora ndizozivi ndichapiwa information yakwana kuti munobhadhara nechii kuti maranzi here kana kuti machii handizivi ndichabvunza mosonzwa inonzi worldwide funeral plan antimashona so guys ndo yena ndinayo kudamboda kumbotaura naPrim muchimubvunza mubvunzo Prim gara zvakwato kudambotaura chimbotaura naPrim mubvunzo taurai naPrim muchimubvunza mubvunzo taurai naPrim muchimubvunza mubvunzo unoona akwasi kuerenga alright hanzi how can I join nomsa ndichauya naagent wacho mobva mangojoinira panapa hanzi we love you Prim rega ndikuverengere zvangu macomments acho anditika right Prim uyu guys taurai naye hanzi love you Primrose angora we love you too. Bless you Primrose, thank you. nokuti adii nainadia nokuti zvidii ndendisipo ini kumuprotector
then ndiripo iri kuprotector agent munomudii hamuna zvamunomita pana patukwe munhu namba dzekufona kune vari kutsvaga namba dzekufona madziona nditi asi dzinoti rega ndingokupa mai dzinoti 011 339 1484 admin team ndikuona mucomment section ndipinirewo namba idzi admin team ndipinirewo namba idzi 011 339 1484 ndipinirewo namba idzi guys ndipinirewo namba idzi I want to beautiful smile never stop smiling, my sister. Thank you very much. Anzi sinya premier kati jamba ukadzokera ku page uchanoiona inotsvaga nyaya yacho chaiwana Regina nzi what happened endai munotsvaga nyaya yacho iripo pa page pa muchaiona endai munoitsvaga muchaiona nyaya yacho kune vasina kuiona ndizvozvo ukaona ndikati takamira agent aya kutodza kuti imi muri maagents emamwe mapolisi uko manje izvo mamwe mapolisi munoitira kumapeji kwenyu isu makambotiona kumune mamwe mapolisi kumaagents kwenyu tichiuya kuzovhiringidza ikoko makambotionawo imi mutofanira kuti nyarawo kana muchinge mazouya pano apa moita zvepano muri maagents emamwe mapolisi uko tikuzvizive here pona munongotsikirira kuti kwai ichi chii munobuda hakuna. Saka kana mauya pano tuta zvapano kana tauyawo kwenyu titodzika moto pita muswe umwe neumwe une kambani yake period uri kugonoverenga akuverenga ndikwanisa mabhima guys kuda kudzoka kumaserious shows men praying for you prim number yaiswa alright yapinwa alright anzi what happened to him wapindurwa takapiswa naGilbert Bangu akazombotra kuita anzi Bangu azombotra kuita reach out here no asi da vanhu takambozomutsaka tikange muwana si information yatawa yakatirovesa riyana takabhatasiya tamuziya mutogera panzira nokuti takanga tawa information kendi ndipe drink yave bring the drink akadirwa na Bangu acid musoro akadigwa na Bangu acid musoro mukumeso anyway angasina bodai mukana pictures zake mai munorwadziwa guys